Ndichikutambirai zvekare pano paADriver 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe nekutena on the notification bell nekulike this video rifambe kune hama neshamwari. Ndaona vazhinji vachiti hatirari panyaya dzema-updates wanyanya kutiregerera. Saka ndichaisa fofa ine ndichawanza ma-updates kuti afambe akati wandei. Vadikani video randinaro ividhio remurume aDriver kubva kuLondon achiDriver kupinda muno muZimbabwe. Chaita chishamiso kunyika dzizhinji, chaita chishamiso muno muZimbabwe kuti koma sei aizomajamba sei ende chii chakatoti iye aDriver kusvika muno asiri mundege achiita zvekudriver kusvika asvika munyika ino yeZimbabwe abreka rekodi. Zvaizvezvi ndiye ari kutrenda. Soda kusei muchiona video pedza kuona video tozvaunofika comment section inise chikomana hatirare nchange ndichidzifambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva misi nemisi. Handiregeri kukuzivisai manews updates. Much love. Ndokufara paakasimuka kuUK ndakachema ndikati washinga here kuenda nyika dzimwe dzese dzausingazivi. Saka zvinhu zvakanga zvakandibata. Nhasi ndanzwa kuti ari kusvika. Menoti ndichamutambira sei. Dai ndisina kukwara ndaimubereka. We used to help him because aita akata problem aitifonera tobatsirwa pano nepapo, especially kugadzira mota dzacho. Taigadzira mota nepafoni tichidididi. What began as a quiet evening scrolling through YouTube turned into a historic cross-continental journey for one Ndudza, a young man who was determined to redefine African overlanding. Inspired by YouTube videos of travelers journeying through Africa, Ndudza noticed a glaring gap in that very few, if any, black Africans have embarked on such an ambitious trip from London to Harare. Though it appeared to be risky, Ndudza left his family in the United Kingdom with an ambition to become the first black Zimbabwean to drive solo from Europe to Zimbabwe in a self-built camper van, eyeing imprinting his name in the record books. Like being the first person to ever done this sort of a trip. But the experience is there's quite a lot of challenges and a lot of pleasures as well. Like everywhere I've been to 42 countries in total. 62,000 kilometers in total. Finally being home in Zimbabwe, it's the great pleasure. So I left London, from London to France. I took a ferry from London to France, and then from Spain to Morocco, I took a second ferry, and then from Morocco all the way to Zimbabwe is just road. Tough roads and the toughest roads in the way in Africa. Some of them I've crossed deserts, jungles, everything, rivers. I've crossed every single one of them. Though possessing no prior knowledge and training, Ndudza bought an old van in England, which he converted into a mobile home. I wasn't sleeping in 5-star hotels, and Saka when I thought about this trip, it took more than a year to plan this trip. So first thing about the car was just a normal delivery truck. And then I planned to build the car where I'm going to sleep, where I'm going to live, where I'm going to cook, where I'm going to shower and everything else. So basically this car is a house. I've got everything in here, fridges, microwaves, everything. I cook and I live in here. The moment everything is just Ndudza began his journey on the 26th of October last year, embarking on a journey that cost him over £15,000 to place Zimbabwe on the overlanding map and also to inspire more Zimbabweans to join the overland adventure. Reynold Ngwarati, ZBC News, Harare.